Yes, it has been long before I am in front of the camera, yes, for various reasons. But once again, thank you very much for the support. Thank you for standing with us, and thank you for believing with us. This is Zim News Beat TV. My name is Robert Tapumani. What you need to do is to subscribe so that every time we go live, you'll never miss some of these informative and entertaining program. You also need to join our WhatsApp channel and also our WhatsApp group so that all the links of the programs that we air are also shared in that. What you need to do is just to click so that you will stay informed about these informative programs. Nasi tati Vaka, regai timbonzwo nyaya dzinoitika mukati meupenyu. Unogona kunge wakagara uri kumba, unogona kunge wakagara uri muoffice, unogona kunge wakagara uri kwauri ikoko uine dambudziko rawinaro asi uchishaya kuti zvino ndoita sei kuti ndipone. Tati aiwa, regai timbonzwo uchapupu hwevamwe vakanga vakagara sezvawakaita pazuva ranhasi asi vaine dambudziko iroro ndokuzowana nyasha, ndokuwanirwa ruponeso. Amai makadi? Tiripo inini. Zita rakazara zvichemati ndiani? Ndinonzi Sofia Gukuta. Sofia Gukuta. Asi vanokuchedza vachiti amai ani? Amai Jakarasi. Makadi amai Jakarasi? Ndinofara makadi. Kumusha ndekupi? Ndinobva Goko kwa Chief Ngeleni. Uko. Nyaya dzegoko hatichataura rega tisiye zvakadaro. Tinongonzwa kunzi goko yatanga. Mumhuri menyu makazvara muri vangati? Ndakazvarwa 2012. Amai amwe chete? Aiwa, vanamai vakaita vaviri. Vakaita vaviri. Handiti. Saka muri 12 vasikana vangani? Vasikana 6. Vasikana vakomana 6. Handiti. Aiwa, tinotina. Ndoko makakurira? Ndiko ndakakurira. Ndokuzoroorwa ndokubva Goko. Roorwa Bikita mashoko. From Goko to Bikita. Handitika. Aiwa, no, pariright. Imani muri yenyakura zvakaita sei? Ndine mhuri nevasikana vaviri vakaroorwa vari kuUK. Yes man. Then kuita mukomana wa number 3 ari paAlan Wilson akuita form 3. Last born iri kuita grade 6 paMBA Academy kudema kunova ndiko kwandiri kugara pari zvino. Handiti. Ko baba vari ku? Baba vakaenda. Wakaenda kuUK, wakaenda vamwe vatatu. Vakatorwa nevamwe vechidiki. Muri kutonge vechidiki wani? Aiwa, ndava munhu mukuru, ndi 53 years. Aiwa, saka muri kutaura kuti akanotorwa ndewe 20 years. Mudiki kwandiri nokuri. Handitika. Aiwa, zvinoruka muupenyu. Matambudziko mamusangana nawo amai Jakarasi akamira sei? Matambudziko angu inhoroondo. Handini nhoroondo kubva payakatangira. Payakatangira kure. Regai nditangire pakaita kuti ndizokwanisa kuuya kuna Prophet. Ngatimbotangira kure ikoko tozojamba takuenda ikoko. Right. Kure ikoko ndakaroorwa nemurume wangu. Tikagara naye ndichisevenza paSIRDC, ndiri quality controller. Ndichizobva ipapo ndichienda kuno mwainziniwatiwa ndokwandakashandira ndichidzidzisa vana vangu. Murume wangu akanga ari gadi. That time aingotambira mari yekuti tigone kubhadhara rent chete. Saka ndaendesa vana kuchikoro kuma boarding schools, vana vakaenda kuchikoro. Vana vazoenda kuchikoro, inowo semunhu wandanda kukurawo basa riya richibva raendawo kundopera. Ndobva ndatanga kutambudzika. Babawo vachibva vazomiswa basa, ndobva vatorana nemudzimaiwo, ndobva vaenda kumushando, ndobva ndasara. Vakatosimuka ndiri kubasa kwandakanga ndakuita zvekuruka majuzi mutown mujumbo. Ndaonika baba vaenda, pandaigara ndakabva ndanzi chibva ipano. Maigara kupi apo? Kuadzana extension. Alright. Muri kuti makaona baba vaenda, muri kuti mere maitomboziva kuti baba vane? Handina zvandaiziva. Ndakatosiya ndavaainira, taipinda 7th Day Adventist. Ndobva kuti inini ndakuenda ndichimukomana chidiki chilasiboni, iwe chienda nouyu ati kurei kubasa kwako. Ndobva taparadzana takadaro. Manheru ndichinodzoka ndakaoneka pamba pasina munhu, ndobva ndaudzwa nababa wepanext door akati ndasiyirwa makii nababa. Baba vati ini ndaenda kumusha. Kuva goenda seiko, ini ndavabva pano ndavabikira zvese vaenda kuchechi.
Kuzvaita sei zvikanzi vati ini ndaenda kumusha. Ndokuenda kwakaita baba. Igore ripi? 2019. Musi wa 12 March. Vaenda baba vaya. Vana vangu vanga tova vanhu vakuru. Ende vanhu vane zvinhu zvavo. Saka ndakatanga kutambudzika. Pamba pandogara ndadzingwa. Ndadzingwa kudaro musi wandakanzi ibvai pamba pangu ndakuda kupashandisa. Ndakatsikitsira ndikati Mwari ndoenda kupi nevana. Ndakatsikitsira kudaro ndakabva ndafonерwa nomwe munhu aiuya achotenga majuice kwandiri kujumbo. Akati mama kuno kwaita mastendi akachipa. Munoada here ndangonzwa kubva makuseni kuti udza mama ava nenyaya yemastendi. Ndikati asuri kuziva situation yangu here. Zvikanzi aiwa mama. Zvikanzi chikwira imwe kuno ndobva ndakwira ndikaenda kudema. Vandanoratidzwa mastendi ndikati shuwa mastendi namaona asi mari handina. Ndipiwa hangu chiripo kuchengeta. Ndobva mwana uya ati apo pakasungirwa mombe yeblack apa ruda munhu ari kuchengeta 5 room house. Munhu wacho ari kuSouth Africa. Ati Mwari maita. Vanhu vanosvika kumba kweko ndobva ndorongedza zvinhu zvangu. Ndobva ndatuta ndobva ndaenda kudema. Baba vangu vatodi vatoenda. Kuenda kwakaita baba handina kuziva kuti vakanotaurira vanasikana kuti kudii. Vanasikana vakabva vandifuratira. Havana kuzomboda kunzwa nezvangu. Ndachiti nyangu ndikarwara ndikapinda muchipatara. Vana vangu vanobloka mafoni. Nanhasi handina communication nevana vangu. Saka zvadaro ndakara. Vana vamakadzidzisa. Vana vamakaendesa kuboarding school. Baba alright. Zvinogona kuwanikwa kuti amai vanogona kuuya nemari yakawanda mumba. Baba vanogona kuuya nemari shoma. Asi munenge muchivaka iri mhuri yenyu. Handiti. Asi vana ivavo. Ende upenyu uyu sevana tichikura tinogona kutozviziva kuti amai ndo vari kushanda mari iri kuuya ichi. Yababa inenge mbichana. Nhasi ndo vana vakufuratira. Ndo vana vandifuratira. Saka ndagara hangu kudema kuya. Ndakatanga kuita upenyu hwekupiwa zvikafu nevanhu. Kubasa kwanga kusi. Muine vamwe vana ndine vamwe vana vavira. Yekubhadhira kuAlan Wilson ndandisina. Mari yebhasi yekuti mwana abve kudema auye uku ndandisina. Mwana akasvika pakugara pasi. Agara pasi. Zvangoitika kuti one of the days mukwasha murume wemwana wenumber 2 ari kuUK. Akataura neni akati mai makadini. Akati ndiripo makadini. Komunokanga mwaka makabva neiko mwanangu. Mutsano wako havachaendi kuchikoro. Mukwasha yakanipindura kuti mama mwana wenchamudzidzisa kusvikira level yaanoda. Amen. Ndomusi wandakataura nemukwasha wangu kusvika nanhasi ndazotaura kuti nani. Akazotora mwana uya. Mwana akanzi mwana hafaniri kugara kwandiri nemasikana. Takuchitora mwana zvakubhadharirwa nemurume wedu. Takutora mwana agara kuWestview. Ndokwakugara kumukwasha mukuru. Saka school fees akudi akubhadharirwa. Akakandasara nako kubhadharirwa nani. Kagere izvezvi sofa kagere. Akasikuenda kupi. Asi kani vakoma, tingotora vakoma vatatu vari kuchando. Nemakwasha. And school fees yacho $10 kana muri kudemawo. Very cheap. $30. Ati akuna. Ndobva ndaita kurwara kwandakaita kukuzvimba dumbu. Kwakaita kuti ndizoenda kuna prophet. Undiendesa kuchipatara ndiani. Hapana ndandisachatokwanisi kumuka. Panangonzwa navamwe gogo kuti kunonzi kuVictoria's family. Handiti tisatenda ipapa tisatenda pakurwara pe. Kuti timboona ukama hwevabereki nevana. Icho kwani. Pamakatanga kuona kuti upenyu hwangu ukama hwangu nevana hapasisina. Zvizvi zvamakatanga kuona. Ndakaramba ndingopesista ndingovafonera. But waitonyatsoona kuti vana havasi kuda dzimwe nguva vaitobloka. Izvezvi manje ndakatraya kufona yomwe yanga yakabloka. Yomwe ndakatraya kutaura naye. Ndikati ndakura plus ndakurwara. Dema nditsvagirawo pekugara. Nokuti imba yandiri kuloja handichakwanisi kubhadhara. So far kubva last month nezvezvi handina kwanisa kubhadhara. Akambopindura zvoti foni yangu dai yanga iri on. Ndakuratidzai mamessage. Saka mamida kuenda sokuti ndakaona stand kumberi kweCharlotte. Kune mastendi ari kundogona kuchengeta huku ndiri ipapo nekurima mapotatoes nechizviraramisa. Zvikanzi mama ndiri kuzvinzwisisa zvamukutaura. Paakazopedzisira kusenda message akasenda achiti zvaizvezvi mari mama handina. Asi kana ndazoneta nayo ndichazokuudzai. Message ndinayo. Aneta nemari? Ndichazokuudzai. Inonetwa here kuno vanonzi mabhillionaire vachiri kutenda kana kubasa izvezvi. Handisi. Ndakabatikana. Mwari ndimwari. Mwari ndimwari. Makamboita here mukana wokubvunza mumwe wevana kuti kose mandivenga kudaro sei mandifuratira? Havandipinduri. Asi mubvunzo makabvunza? Ndakabvunza ndikatotuma munin'ina wangu
kuti mutaura nevana kunzi kuti ndine pandakakanganisa here kusiyana kwandakaita nababa vavo havana kundibvunza kuti mama zvakamira sei asi nababa vavo vane ukama pamakasiyana pakasimuka baba vachienda baba vana vanga vatenda kudiaspora vanga vasati vanga vari muno kuwestview ndiko vanga chigara mwachigara glenview area 8 vanga vari muno osaka mumwe ndokuzotorana vachiita se vachienda saka pakabva baba ndo vakapera ukama hwenyu nevana kufunga alright vataura amainini makazotuma amainini kuti taura nevana vangu vakapiwa mhinduro yekuti maini vangu kuti mama vane hasha mama havatauriki navo ndikati ndinozama kutaura navo but vana havandigamuchiri mawedzi avanondikandira haiti sokuti mawedzi ari kukandirwa mberi ndoita kunge mwana wavo ndinopesa ndangokumbira kuti sori kana ndakukanganisira sori ndokumbira sori kana kwana kana ka7 ndokutazonyarara mameseji ndinawo ora tingati mbende hanzi mune hasha zvanzi chiudzei kwemise mune hasha munhu ane chirwere chake hazivi kuti ane chirwere chake vanoona ndo vanoziva iwe unogona kusaziva urema hwako asi vamwe vanogona kuziva urema hwako asi alright ngatiti mune hasha amai Jakarasi hasha idzi ndo dzingaita here kuti inini semwana wenyu nditadze kubhadharira munina wangu school fees $30 kunenge kuri kutowanda kunenge kuri kusatoda kubhadhara vati vongoti mai ava vane hasha ko hasha dzavo dzakonawo here kuti muvarangarire kuti ndimai vanoda chekudya hasha idzi dzazotanga mapedza kuvadzidzisa vakasvika malevel api kuchikoro maform 4 makosizi vakazoita havo vava kuvarume vavo indakavadzidzisa kusvika form 4 musikana mukuru paanga kuda kuenda form 5 ndobva atizira vakatororwa zvekubvisirwa pfuma vakabvisirwa mukwasha ukama wenyu wakwasha panguva iyoyo vanga hwakanaka zvokuti mafirst days hwa hwakanaka zvokuti kana chekudya ndaisatambura kombi yaiya yakazara chiuya chitutunura vanhu vachiadhimaya muraini kuti zvakangozosiza zvokuti kana neni handizivi kuti zvakafamba sei saka chikonzero chamakangopiwa ndechekuti mune hasha neumwe mukwasha ari munhu mukuru wachona ndakamusendera meseji muna December ndikati mukwasha ndakufa nenzara muri muno kana ndikafa muchazonditengera bhokisi rekuti tauya kuzoviga mai here anotenga munganditengere ndichifa nenzara uri kuti mimi chipemberera kufa kwangu haana kundipindura up to now haana ndakazonzwa nehanzvadzi yangu last week akataura kuti mukwasha wenyu ndakasangana naye pakati ndikati ari muno zvikanzi ari muno kati akana ari mbenyu saka alright vakwasha tinogona ngativabudise zvedu munyaya iyi nekuti vane kwavanobvawo hatizive kuti vari kuchengeta amai vavo here kana nevabereki vavo hatingazivi imi mune vana vatatu vatatu vakarorwa two ndo vakarohwa one mukomana ari pachikoro mutauni uyu wechi4 ndinayo munayo alright 2 vakarorwa vari kudiaspora chiripo ndechekuti mabatirwo amuri kuitwa nevakwasha ndo zvavakaudzwa nevana venyu ndo zvandotarisana because mukwasha kana ini ndakanzi usataura naamai vangu nemukadzi ndo pandapiwa zvikonzero ndo pandangoti ndizvozvo asina baba munonzwa kuti vari kuchengeta baba wavo chiri vakarwara ntonzwa kuti vauya vatakurwa nemotikari vauya vorapiswa vanogona kugara 3 months varipo pamukwasha wava kana woenda votoperekedzwa nechikafu wotopiwa chikafu chavo woenda kumba kumusha vari kugara kumusha kupi ndikuita mashoko mishini ndokwa vakatora mudzimai vakaenda vakanogara navo saka maita hurukuru nevana hakuna chimwe chikonzero chakazobuda chekuti amai seita kufuratirai chimwe chikonzero chakazobuda vaona dumbu rangu razvimba vakati mai ava vane mimba vaiwana kupi baba vedu futi vakaenda kare 2019 saka mai ava vane pamuviri but kunyange zvakanzi maane mimba mai Jakarasi ndenyu nemurume wamunenge mawana handi baba vavo vakaenda vane mumwe mudzimai handioni sekuti vanotarisira kuti ndinofanirwa kuita mumwe ndiri kutika hazviiteka nekuti baba vakaenda nemumwe mudzimai imimi kana mafungawo saamai kuti ndo zvandiri kuda ikodzero yenyu handiti izvo zvotsamwisa vana zvinotsamwisa vana but amufungi here kuti zvichida baba ndangoti kutaura zvedu senyaya vanogona kunge vakataura mashoko
kuvana akaita kuti vana vabva vakufuratira nekuti muri vabereki mese havakachengete mumwe vachisiya mumwe. Tivabereki tese ende iye murume watinyadzodza kuti mai avaitambura nevana ati handina kana chandiri kuwana ende chinhu chikuru chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti vana ava vakuenda vakanotora baba kumusha vakaperekedzwa kundege vakudzwa nababa vakudzwa nababa ende akazozviona paprofile kuti vana vari kuairport vari kudzwa ndege nababa yababa kana yavo vasikana kuona kuti apa vanga vari pandege kwakuri kutodii kwakuri kutoenda mai vakabereka mwana vakadzidzisa mwana kusvika form 4 ari kubhodhingi pese apo vanga vasingana kuti mune hasha handizivi kubva ndichivabereka kutadza kuziva kuti mai hasha dzenyu dzakabereka vana hasha dzenyu dzakachengeta vana hasha dzenyu dzakaendesa vana kuchikoro hasha dzenyu dzakarayira vana kusvika vawanikwe nevarume vakapisirwa pfuma vane mari vakapisirwa pfuma baba vakapisirwa vane masutu anotyisa munongori nehasha chete hasha idzi dzaita kuti pazuva ranhasi vakufuratire handafuratira hatitendai paurwere Amai Jairus hwakatanga sei? Urwere hwamatangira hwakaitwa hwakatanga ndiri kukuwadzana tanga ndichingotadza ndishawa simba nditadza kutaura 2015 pandaenda pakuwadzana pana dhokta aivepo ipapo akanditi mai avaita mota paitsvo ndaita mazuva ndichirapiwa kwakazouya umwe dhokta mukuru kwaari akati no mai ava vaita appendix ngavaende Gomo hospital tikaenda Gomo hospital ndikanoparetwa nadhokta Sachikonye ndaoparetwa nadhokta Sachikonye ndakagara muchipatara ndofunga vaFebruary March ndichizobuda March ndaanda kunzwa zviri nani asi operation iyi yandakaitwa haina kuita kuti apa panhu padi papora ende vachiiti vanoti iyi appendix yanga iri kutotanga kudevelopa saka panhu paya pakaramba pachirwadza operation pakachekwa pakapora saka dumbu rangu rakaramba richizvimba richingoenda richingozvimba richirwadza raramba richirwadza ndopandakazongonzwawo nevamwe mai kuti kune chechi inonzi Victorious Family anonzi Jose ari mutauni ari kubatsira wadii kuti timboenda sinzi usina munhu anokubhadharira mari yekuchipatara unofira mumba iwe handi ndakatanga kubhadharirwa mari yebhazi namai vavo nanhasi vachiri kundibhadhara nhasi izvozvi kuuya kwandaita pano ndapiwa namai vavo vakati dhora unozonopiwa futi kuchechi saka mai vavo vakandipa dhora ndoenda kuchechi ndichibva ndanosvika ndikanamatirwa ndanamatirwa naprofeti ndakagwa kuputika mudumbu mangu ndichinosvika kumba apa pese panga papora kwasarira apa zvananga ndiri kusangana nazvo kumba nokuti panoitika zvinhu zvakadai musafunga zvongoitika zvidiki kune zvimwe zvezviitika futi zvausingagoni kukondrora saka Sunday manheru ndakanzwa kuputika mudumbu Monday makuseni ndine passport yandanga ndakatora 2018 musi wa6 December ndaienda chingodzi passport haina kubuda passport yako haina kubuda musi uyu uri musi weMonday ndabva kwaprofeti ndakafonerwa na8 o'clock skanzi mama passport yenyu yakabuda kudhara uye mutori passport yenyu ndikati Jehovha kudzwai Satani anga akabata passport yangu kuti handifanirwi kana kuita anything saka chechi ine simba raMwari chechi inonzi Victorious Family ndoda kutaurirai munhu waMwari ina Mwari mukati maprofeti akanga achishandiswa kare naMwari ndozvakaita murume ari pano anga mwana mudiki pamhumhu asi Mwari ari kumushandisa ini ndarapa kuenda kwandaita ndarapiwa ndakufamba mukatarisa even ndandine dumbu ranga rakadai so iyo zvinotarisa moni rava nomoka ene ndakutogona kusweva kudai ndandisingagoni apa paindirwadza ndandoti even kubata kudai so airwadza ronda racho rarichiita kunge riri kunze kudai so zvino paronda ndavabhoga right handi pamakasvika kunoku pamakapiwa dhora namai vavo ndibva handi yekuchechi makasvika pano paya makasikogamuchirwa sei paVictorious Family? Aiwa ndakagamuchirwa zvakanaka ndasvika ndikaenda kumwe chedzi kune vamwekuwo tikaita chechi yedu tikapedza svika ndichienda kuma1 ndikauyawo palaini pane vamwe apa kamirira usvikawo ndasvika ndikanamatirwa naprofeti vakangondibata musoro vakati it is done everything is good now chete ngata ndo zvandafanira kuti profeti vanondiudza kuti it is done chete kungoudza kuti nehondo dzandinadzo it is done ikapedza nhamo dzangu here kubva kudema apa ndine nzara nachandadzo apa muri kurwadziwa apa ndiri kurwadziwa ndandingoenda svika ndimuzodzoka musi wesande zveshe ndakadzokera kuchechi asi ndichidzokera sande kwanga kwakunopa testimony
Sure. Zvakanaka zvandakanga ndaitirwa naMwari. Akati Jehovha kudzwai. Zvevana ndakabva ndakangana. Ndikati kuinga ngomwe inorarama wayo. Ndatoona manga mato zvikanganaka apa. Baka handina kutaura izvozvo. Ndakati aiwa ngatidze. Mada kunomhanyira patestimony. Ndamhanyira kana kuti handichengetuka. Ndakuti iye Mwari unochengeta vana vangu. Ndiye Mwari iye uchandichengeta. Ende zveshe Mwari akutondichengeta. Nhasi makuseni. Ndamuka ndikaenda kwaSabhuku. Sande yapera. Ndaine 3 days ndichingodonha. Ndisingazivi kuti ndiri kudonha nini. Pamba pana ndichigarawo pane minane yekuti ndinodza zvesumudza zvikandiwa pasi muchiita nezvekuti taisingakwanisi kana kurara nemwana wangu mukomana iye. But ndakaenda kuchechi chibva ndataura nyaya yangu ndizvo zviri kuitika. Saka ndaenda Friday. Saturday mapastors akauya kumba vakanamata vakaona zveshuwa zvaiitika kwandiri. Kuti Sunday uyai kuchechi ndibva ndaenda kuchechi ndibva ndanonamatirwa futi napastor. Zvikanzi iye zvino zvinhu zvako zvapera zvese zvinokutambudza zvaita sei zvapera. Ndikati yes ndinobvuma. Ende zveshuwa ndoda kutaura chokwadi. Zvavakataura ichokwadi zvapera. Nechikafu chandichisheuza ndoita sei. Makuseni kune umwe munhu auya achitotaura kuti uyai mutore grocery kumba. MuSabhuku mune rimwe raini. Anzwa scenario iri kuitika pamba pedu kuputwa kwezvinhu kudii kuchaitwa hope. Ndikati even chokubata scenario iyi inyaya yekuti vanhu vaikoko vakatengesa land yeumwe munhu. Akafa kudhara. Vanhu vake vari kutambura ndobva vatora mari ndobva vadya. Saka pamba pandirikugara ndoimba yakatanga kudhivelopwa panzvimbo ipapo. Saka vadhara vakudhara vakati aiwazve pana apagarwe. Kana minda yedu isina kudzoka. Kana vana vedu vasina kupiwa minda. Saka ndakazoenda kumaSabhuku ndikavataurira kuti ndo zviri kuitika pamba. Vakaramba kuti hai nema mbuya vanotsvaga kuchengetwa. Vane murume here mbuya ivava. Vakatukirira. Vatukirira pandosimuka kudai. Ndakangodonha ndakangoroverwa pasi. Ndobva ndadonha zvakaitika handina kuzozviziva. Ndichizomuka vachindisimudza ndichitoona munhu wandandaenda nechibva tabva. Tabva ndobva taenda pane umwe Sabhuku anonzi Muza. Taendepo ndobva tanomutaurira. Muza uya akabva budirwa nemunhu yanga ndobva aiwa zvechokwadi. Tamirira voukama hwacho. Munhu akabuda akati. Akati ndini Vagunda. Ndiri kuda minda yangu. Minda yangu yakatogwa zina tsaruka. Havana kundisuma. Kuda minda yangu. Akati aiwa zvita zvinhu. Asi mwana wechimuregerera ndorwa. Muregererei mwana na. Aritochengetawo zvake apa. Chengetawo apa pamba. Aritochengeta munda wenyu futi wacho. Toregedzai. Aiwa kubva ipapo aiwa ndakurara ende ndaraiti kana kudonha kuya kwakaita sei. Kubva kwamira. Kubva neSunday yandana matiro. Grocery amzati vanotora. Ndatosiya ndichiti handikwanisi kuya na 3 o'clock ndiri kumhanyira kuchechi. Handingatadzi kuenda kuchechi nokuda kwegrocery. Nokuti grocery kuya kwaroka. Mwari. Tinotenda. Saka ndotenga ndarumbidza Mwari first. Ndozonotora grocery. Anditi. Saka pazuva ranhasi kuna prophet kuda kwaShejozi. Muda kuti chii? Andinoti Mwari ngaaramba achingodira makumbureri. Vachimuchengeta, vachimupa dzimwe njere pamusoro pedzimwe njere. Akwanise kubatsira ruzhinji guru mukati meZimbabwe ino. Vanhu vazhinji vari kutambura, vasingaoni, vane urombo, vane masituations ari critical asisachaiti, vasina kukutizira. Ndinoti momo yeZimbabwe ngaiuye pano paVictorious. Ngavatsvake chechi inonzi Victorious Family. Vanobatsirikana pasina kana mubhadharo. Handina kana chandakabhadhara. Mari yebhazi ndotopiwa kuti ndiuye kupi? Ndiuye kumba. Ekudzokera ndotopiwa futi yekuti ndzokere kupi? Kumba. Basa handina ndigera, handina kana chandiri kuita. Ndigera. Asi murume uyu wapurisa vazhinji ndakatarisa kudai. Vanouya vakazvimba matumbu, vanouya vasingaoni, vanouya vachipenga vakasungwa vari violent. Vari kubva vachifamba kudai. Aitovhunza kuti kundaita sei? Kozvizvi. Kusii ndine tsvina kudai so. Saka ini ndaona Mwari mukati mechechi. Ndoda kutaura ichokwadi. Amen. Zvokuti kana nyangwe nemi muchitsvaga Mwari, mutsvagei pano. Mutsvagei pano munomuwana. Asi Mwari vanoda kutenda kwako. Kubvuma kuti Mwari wakati unobvuma here kuti chakati chinoitika. Bvuma nemwoyo wako kuti yes ndinobvuma. Handina kumwe kwandichatarisira. Ndangotarisa imimi denga ndimi moga munogona kundidzikinura. Unodzikinurwa ipapo. Nokutenda kwako. Sikana une kutenda kushoma. It takes time. Izvi zvamusati madzokera futi kuna nachiremba kuti handisati vambotarisa kuti zvamira sei. Handisati.
ndichadzokera kana ndawana mari nokuti kuna nechiremba kunodawo mari skali $50 iye zvino handisati ndakwanisa kuiwana but ndiri kutofara nokuti ndakatorapwa otherwise dai ndakaenda kumadoctors kunobisa mari ndaiwanepiko ndaiwana kupi asi Mwari vakati asandada kuti ufe ndichakurapa vanhu ivava vaka Mwari varikuda kuti vazoona kunaka kwedenga vaone upenyu hwangu hwapa nechimwe chinhano vagodzidzawo kuti kudenga kuna Mwari munhu aurirayi nomunhu unoriraya nedenga rakakuisa pano panyika ndofanirwa kuvimba naro usavimba nomunhu kuti munhu anoshanduka saka Amai Jakara chimbontaura upenyu hwenyu hamuende kubasa hamuna chekudya manga muchirarama sei ndingatoti muri kurarama sei kurarama kwandanga ndiri kuita munhu waMwari kurarama nokuti vanhu vanondiona vachiziva situation yangu uyo anouya neichi uyo anouya neichi ende mabvunza mubvunzo wakanaka nokuti last week ndandisina futi ndobvepouya umwe womuraini vakadzi vai vakanga vachitaura kuti mbuya ava vane pamuviri vazoona kuti hapasi pamuviri dumbu rava right vakati ko vanhu vachati kudiko ndobva auya nemurivo wake nehuku negaba resefi redovi riya murivo wanga wakasungirirwa muchipepa macho akati shwi upo huri maho zviri mazvo nemadomasi 6 madikidiki zvavo akadai so tindauya mune chii ndikati handina chinhu munhu waMwari zvikanzi ndakuigira izvi asi handisi kugara ndakutoenda maita basa Mwari vakukomborerei handina kuziva kuti munhu yaita pfungwa yekutoti mai ava ndoda kuvapfuudza sandi yapera tisati taenda kugomo zvakatoitika sandaenda kugomo paEaster saka ndomuperekedza oinda vandogara navo vakati taona pepa bhegi ra buritseka tione zvamavigirwa kubva tanovhura kudai tonovhura muriwo onika muriwo wakadigwa roga nechivharo cheroga kudai munoziva here kuti roga inopisa muriwo kuoma muriwo wakaoma pakati pese pakafamba roga muriwo wainhuwa zvokuti haisi roga yekuspray but yanga iri yokutodira pese payakafamba shizha rakaita sei rakaoma asati auya nenhingiriki ndakati ndakarara usiku zvikanzi iwewe nekuda kwokuti unoramba zvatinoda taakukuuraya nhasi na3 dzezuva rovira bhodho raunoona pamoto iri ndiwo uri kubikwa ipapo ndikati ko ndadii zvikanzi tirikutokudza kuti bhodho iro ndiwo uri kuita sei haisi fiction yandikutaura ndiwo uri kubikwa ndati kana Mwari wandinonamata ari Mwari kana atendera kuti ndiurawe newakaipa ndinogamuchira kuti ndigogonga guyi asi kana Mwari wandinonamata asina kutendera kuti ndife ndinoita mupenyu saka ndadaro zvikanzi buda uye ndikaona uku kune murume anga ariko nomurume aka kwakuri kuota varume vaya kanditi kasira kurongedza hembe dzako ubude vanhu ava vasati vauya ende unoswera uri kugomo ugovata uri kugomo kuitira kuti pavanouya iwe vamwe unenge usiku handakuziva kuti ndimai ava vakandivigira muriwo wavo saka kuedza ndotaurira ndogara navo nemwana wangu vamwe vakati inini mai vangu ndozvavakaitiwa harina kuvira vakafa ndafamba kutsvaka ndiani wanengaenda naye mugomo ndikanovata mugomo ndega zuva rora ndoona handina ndikati Mwari kana murimi Mwari chaichai wandonamata akasikadenga nenyika hamungakundwika newakaipa rufu hwandagadzirirwa indinoti bhodho riro ngarikutuke kunoidza ndiri mupenyu zvosiwawo ndikamuka makuseni ndikaita zvandikaita mai vaya vakauya nemuriwo wavo muriwo tikauona kuti muriwo wadigwa roga muriwo handina kukwanisa kuudya handina chandakakwanisa kudya kwakavira makuseni vanhu vakandifonera vakati Mai Jakara muri upenyu here mbamo ndikati ndiri upenyu bhodho rakakutirwa nezita raJesu ndiri mupenyu ndiri kurarama nokupiwa nevanhu seshiri Mwari vakati inga shiri dzedenga dzinorarama wani imi hamungakoshi here kudarika shiri dzedenga shiri dzinopiwa chekudya each and every day nemvura yekumwa kwewewe munhu hadzirimi saka iniwo ndakazviisa pashiri ndikati ndichararama chaise mugandi rangu mungati munhu ari kupiwa chikafu nevanhu munobhiliva kana mapinda mumba mangu kana muda kudhiraivha izvechipinda mumba munonoona kuti ndinorarama nokupiwa zvine mushonga zvinouya Mwari vanozvidzivirira ndinozviona ndisati ndaisa kumuromo kudasi tototi vangu ndoti Mwari maita basa ndorasha handina hasha dzandoitira munhu wamwe kuti musungise handisungisi kuti Mwari munzwirei nyasha nekuti haana chaanoziva ngaaone denga kuburikidza neni ndiri kupiwa ndanchiita chekupiwa ma1 asi ndakudza kuti nhasi makuseni sabhuku uyo andakanotaurirawo chitoro ataura kuti yai mutore chikafu
na3 o'clock ndikati manje na3 ndikuenda kuchechi andikwanisa handizvo ndinodzoka nguvayi saka ndotoziva kuti grosari randisina kutenga shiri dzedenga dzinorarama vai kuonai vekutaurisa mai vane nhumbu vaona dumbu raserera ndo vamwe vacho muri kuona vakuya saka vamwe vakuti chii vamwe vacho kuti no dumbu havachaswederi padhuze hakuna vachauya vese vangoita gunun'unu vari mukati medzimba dzani vangaita chivindi ndiye wanakauya nemuri wangu nemushonga izvezvi kubva musi wakauya nemushonga haana kana kuzombodzoka futi asi ari kuona muchifamba anoona ndichitofamba hana yake kwairiri kuroti asina kupa munhu murivo kana kuti havana mai avo ari patoredi time ari kufunga kuti saka chinyi asi inini mudikudzi hana kana chigumbu kana kurwadziwa pamwe pangu nokuti mwari maita kuti avonewo mwari wandakaona kuti mwari vachizouya namakore tigone kusangana ndinoti dzokere machiri muchana vana mavaudza kuti inini ndiri kurwara ndinofunga nekuzonzwawo nevamwe vaiti chii anza yavaikupai vaiti chii ini anza ndakapiwa nemusikana mukuru etfest akati inini mama mari handina zvinhu zvinotondiwandira ndiri kutotrai kuti murume wangu apulai auye kuni saka izvezvi kuti ndiwane mari yandingakupa handingakunyeperai mari handina kana ndave nayo njezeka kumwe wacho imbotraya itatenda mumwe wacho tatenda tatambudzika mwana wangu chekudya ndiri kupiwa nevanhu ndakabereka hamungandidziriwo tsitsi ndiwane chekudya nepekugara renda handichakwanisi kubhadhara nokuti handichaendi kubasa munozviziva zvanzi mama ndozvinzwisisa saka mama funga kuenda sokupi kwenu kana ndiwana sendi kumberi kwekroyo kuita 2000 ndaona ndigona kurima mapotatoes ndikaisa bhohwe ipapo nehuku zvanzi handozvinzwisisa zvomukutaura ndobva anyarara ndobva azosenda meseji pamwe pavo zvanzi zvaizvozvi mama inini mari handina kana ndazoneta nayo ndichazokudya meseji ndinayo mende kuchipatara yechikafu ndozoti vana venyu vane shamwari dzavo kwavari kugara ikoko vanotoonekwawo sevanhu munoziva kwavari kugara ikoko asi ruzhinji harikuziva kuti vana ava havasi kuchengeta mai vavo handiitika asi nhasi mabuda pachena mashoko amuda kutaura kuvana venyu ndoziva kuti hamusi mukataura navo vakakubhulukai handiti hamusina mukana wekuita sei wokutaura navo meseji amuda kupa kuvana venyu vamakabereka mai mukavarera vakakura mukavaendesa kuchikoro vakave neupenyu hwavainahwo pazuva ranhasi iva muchakwanisa kutaura navo vakakubhulukai tiri kukupai mukana wokutaura nevana venyu pazuva ranhasi kuti vanangu muri kundiona ndakadai so mashoko andinoda kukupai ndeakati ndeyekuti chii inini mashoko andiri kuda kupa vana vangu ndeyekuti tsvakai mwari achawanikwa nokuti nenguva ichatevera mwari achashayikwa zvese zviri kuitika zvese zvamunazvo zvichasvika pakupera muchasvika pagraundi ende muchasvika taimu yamuchandida asi chikuru ndinongoti tsvakai jehovha achawanikwa uye chengetai mhuri dzenyu chengetai varume venyu chengetai vabereki vekwamakaroorwa chengetai vana venyu nokuti chaunojaa ndicho chawachakuwa vane vana vangani umwe ane 3 umwe ane 2 handiti saka tomboti vakurawo vapazera renyava uyu tomboti ane 3 kana kuti azowedzera kana kuti aguma vakadaro uyu ane 2 kana kuti azowedzera vana ivavo havachavachengeta ndokunonzi chaunojara ndo chauchakova noti kuti ishuviro yangu asi kuti ndounotori mutemo kubva kare kana iro bhaibheri rinoti rangarira vabereki vako kuti mazuva ako agowanda panyika kana ukatedza kurangarira mubereki akakubisa padumba unoda kurangarira mai vapiwe chikafu nevanhu muraini kana ndikafa mungauya kuzondiviga here indichipiwa chikafu nevanhu muraini kuita kunge ndichapedzisira ndagara pasi pomuti asi ndine vana vari kuuk vanotyisa ndichakuradzai mapictures ndisati ndabva pana mwari ngavanzirinyasi nandireka kune mumwe munhu anogona vanga ari mudambudziko ramakasangana naro rekunyanya reurwere mungada kumupa kurudziro yekuti chii ndinomupa kurudziro yekuti tarisa kumakore haabhadharo makore aungatarisa uri kumakoreka ngaatsvake vanhu vakaita sei vana pastor Josa vanobatsira vanhu havabhadharisi hauna mari yekuchipatara saka tsvaga vanhu vakaita sei vava vonamatirwa zvinopera handitika aya ndinotenda mai
ndinotenda neuchapupu hwamatipa pazuva ranhasi. Ndinotendawo zvakare nekubuda pachena neupenyu hwamuri kurarama nevana vamakabereka. Hatina murume shoko ramuda munombotaura mizi. Murume ndakataura naye manje andati mwana ari kuda registration fee grade 6 ka vanoregister grade 7 izvo ndokumbirawo mari svikanzi iwo ungashayiwa mari $20 achiri kundiziva kare ndichawana mari kuti abvume kuti izvozvi mari handisina abvume svikanzi ungashayiwa $20 svikanzi ndichakutumira mari haina kuzouya ndakazopiwawo nomwe munhu ndobva ndanoregista mwana ndobva azosenda tinzi ko vasikana ava nambokufonera here zvavanoti vanokutumira mari ngata handina hangu kutumirwa mari nevasikana uye havatonditumira mari ranzi manje vasikana ava zvavaita vandirasisa ende mwedzi watopera ende handina kana chino ndashaya kuziva kuti ndoita sei kana ndazoiwana ndichakutumirai $20 nanhasi haisati yauya. Gupuro makapiwa handina hanzvadzi dzangu vane connection nemukwasha wavo iwo cheko chikudai vanotofonerana panoita mafunctions kuvana hanzvadzi dzangu dzinoenda dzakachatisa vana vangu kuti uende kunze kune murume unochata ndakangozonzwa kuti hanzvadzi yangu last gone kumba kwedu achatisa vana ava namatoenda kuti zvinorwadza sei kuti kumurume uri kutsva kumusha kwedu kwamakabereka uri kutsva. Makambomubvunza here hanzvadzi kuti ko handina kumubvunza zvazvinoita ndogona kunge ndiri nini hanzvadzi handiti ndogona kungofunga kuti sekuru amai vabatikana mhanya ikamuite chi kana kuti amai vati chatisai ndisinganyatsoziva hangu kuti unofonera hanzvadzi yako ubvunza sisi ndizvo here zviri kutaura vana but ivo havana nokuti vanotombodaidzwa kumafunctions vachienda vachinoita macelebrations indisiko vachitondimiririra ndiri mupenyu ndomirirwa ndiri mupenyu ndikaita problem ndikaudza nai ndipewo kana $20 ndibhadhare mwana registration fee vanotaura kuti havana. Musi uno vakafonerwa neshamwari yangu zvikanzi ari kungodona hatisi kuziva toita sei ndimai vangu vari kufonerwa zvikanzi ndakamuudza kuti ngauye agare pano pamba haana murume saka ari kuita ikoko ngauye andichengete pano ina ndichavona handichamufambi ngauye andichengete pano handina zvandingamboita kumusha kwavatambohwa kuti kune zvinhu zvakaita saizvozvo ngaafonera hanzvadzi dzake kana achigona kuda vanga azvigona hakuna akafona kutonao koi makadiwo handi makanzwiyai kumusha kunogara pamusha pavabereki ini mbuya vave nevazukuru ndio vazukuru vangu vanosvikira kuti pamusha pandakaberekwa aiwa zviti aiwa ndinoda wangu musha kunyange dei ndiri mukadzi ndinoda wangu musha kuti kana rimwe gore zvikazonaka ivo vana nevazukuru vanouyawo pamba uye vana vakomana vandinavo apa vanouyawo pamba vachiti kunda kuna mai vedu kwete kumusha kwamai. Uyu mukomana ari kugara nemukwasha anotombouya achikuona zvake iye zvino ave nematemu matatu asiri kuuya papa ndakatombomufonera nhaiwe kuchiko chiri kutaridza kuti uuye mwana womukwasha akati gogo haatodui akatombopiwa mari nababa kuti enda kumba kuna mai akaramba nazvino asati auya zvikoro vakatovhara asati saka paakangodaro ndakabva ndabatwa neshungu ndikati chiregedza chero ndikafa usasvika pandafira ndakanga ndichitambura newe uchizviona baba vako vaenda vakausiya uri grade 5 iye zvino ava form 3 akazotogona asikana apedza form 2 patugokanga mwana muise ndandichiita yenda ndichiona newe iwo mwana kugara ako tibva ndaguma kutaura handitika aya ndofunga achakura zvichida pane mashoko mamwe ari kuti ari kusangana naye asi pazara nhasi amai jakara sindira kukutendai nekuti panhoroondo upenyu hwenyu nekubudawo pachena muchitaura mabatirwo amuri kuitwa nevana venyu. Chazvakanakira ndechekuti ndinoziva kuti panoita mazuva kana matatu shamwari dzevana venyu ndo dzichatanga kuona imini vobva vabvunza iwe amai vako ndakavaona vachitaura kuti hausi kuvachengeta bhozi handichinge tine shamwari dzedu dzatinotamba nadzo ndokunonzi iwe unganitaura kuti amai vako uri kuvashayira $10 iwewe tiri kuno kuti chidya nekurasa zvatiri kuita izvi kurasa mubhini nekuti iye haatangi kukuonai shamwari dzake dzemudhuzi kana achienda kuchechi pasta wake nevamwe vaisa vaanonamata navo ndo vachatanga kuona vagoti tiri kuparidza zuva nezuva panapa kuti idai vabereki asi mai vari kutambura vari kunanzva madziro vachiisirwa poison nevanhu vari kuvapa zvokudya inochidya ndinodya zvingani nei munhu wamwari zveurwere tinogona kuti urwere kune kwawakabva makabatsirwa mukati makapora ivo zvakare havasi madhokta vanogona kuti hatisi madhokta dai vakanga vachikutumirai mari muchienda kumadhokta orit tombo isu tisa pasaidi taakuenda pamari yechingwa chinoita $1 kakuno vakakutumirai $30
muri munhu wanika vakakutumirai $15 rofu munogona kudya Monday neTuesday mazuva maviri matatu mazvona $15 iyo ndio vari kushaya kuti amai vaitezi vararama. Kusatongoda regai tiona amai Jakarasi kuti pamataura kudai so nekupera kwegore uku vanenge vaita sei. Nekuti Mwari vakupai mukana wekutaura upenyu hwenyu. Mwari havangakurasisi havakusunungura zvokuti munoziva nezuro ndiri kutaura navamwe kuku vachinditi ko zvinovambodza here vana kuti muri kudonha ndikati ini ndiri ngomwa handina vana ndandisiri ngomwa ndaiti ndinowanawo vana vekudya anzi vana vari kunze wagozongohwa kana kuti watofa wogozouya wafa uri kudonha hauna kana hama iri kukuatenda kusara kwevatoro ndikati aiwa don't worry kana ndafa vanogona kungondiviga chiro pavandiviga musatsvaga kuti kumusha kwangu nguva ringoiswa chiro ende kana kuti vatsvage pandavigwa ngavaregedze zvavo ndo zvandakataura ndikati musavaratidza pandendavigwa nekuti havandida nokuti ivava tinovaziva kamafa kudai so vanouya vakapfeka masutu anenge eblack andakapfeka nemagirazi mamwe aya nedzimwe heti makambona dzimwe dzinenge dzakaiswa pasaidi so vakaisa makeup so vachiti nematishu vachichema adzimai vaipiwa chikafu nepoison. Vana vandakadzidzisa nemavoko angu ndasienza paSIRDC vazhinji vanondiziva ndiri quality control ndagadzira maroofing tiles paCD ndikadzidzisa vana pamaboarding schools vese ndinorwadziwa handirika haya ndinoona kuti Mwari pavatichidza pazara nhasi upenyu hwenyu hwakushanduka ndinotenda muchazozondifonera imi futi uya muchiti uya ndine imwe testimony chokwadi imimi mega kutoti uya ndine imwe testimony aya matestimony ezvi akutouya ukatenda kuna Mwari Mwari vanokurongera zvinhu nenguva ende vaya vaikusema vachakutsvaka kuti uri papiko handitika uye zvakare ndakuti nemashoko enyama ati kune vana venyu aiwa tsvakai Jehovha nguva ichipo hero shoko vana vamai Jakarasi vari kudiaspora hanzi naamai hongu upenyu hwandiri kurarama muri kuziva hapana chimwe chinhu chandiri kuda kubva kwamuri asi shoko rangu nekuti makandibloka handichakwanisi kutaura nemi nderekuti unokohwa chauri kudyara asi tsvagai Jehovha Mwari vachawanikwa. Sekutaura kwandaita nekuvimbisana kwandaita namai Jakarasi tiri kudzoka zvakare pano kana kuti tichaenda kudema kuti vazonotipa testimony yezvavanenge vaitirwa naMwari. Ngatisangane mune mamwe maprograms. Zita ndinonzi Robert Tapfumani.